Ndati ndinofa kiro rangu muprofita wangu ngauya hapa. Garai hapa, mai. Garai hapa. Ava muprofita mukuru vapo ashoko kubva kumusoro kuti kuchafamba sei musi wa June 10 kuno. MDC icharohwa senyoka yapinda mumba. My independence acharohwa senyoka yapinda mumba. Zvino amai imbotarisa yepasi muvhare maziso mutambire shoko riri kubva kumusoro. Rasvika chivaudzai kuti kwanzi tichitora zvakadii. Zvanzi kuhwina kwatichaita kune mutsindo. Muprofita ataura zvino pano pane vamwe vasingaende kuchechi vanobhelivha mung'anga. N'anga ndinayo pano uya kugara apa. N'anga ichambobata bata vhudzi kutsvaga kuti zvakamira sei. Vachakuudzai kuti kuno musi wa June 10 MDC ichakundwa sei. Nyatsoteresai. Zvanzi izvo chombo chehondo, chombo chekuhwinisa maelection, chauya nemakomborero kuti muhwine maelection munharaunda ino. Saka uchahwinwa nezvanopiye zvine mukundo sazvamboitika. Pamberi zvaripf pasi nemhandu. Munhu anofamba nezvinhu zvake. Ava ndovangu chenda yenyu munogara penyu. Musanogara nevamwe mungazokanganiswa. Vangatorerwe simba rekuprofita.